Nzegaro. Vakadzi simbo kungoda guys. Uchitodika. Uchitobika zvako katodi vakatobereka mukadzi. Mukadzi ari easy muba ele. Vakadzi vana vadoko. Imba vakatomubereka anotorava bhai. Akaona. So zviri easy kungoti chi. Ungogara mumba mako muchipapa mune mufaro. Kutoona kutobika. Ndakatomubereka bhai. Chinhu chakapusa guys. Omuka. Chinhu chakapusa guys hazvimbotodi kana mari kana kuita sei andogona. Ndisatorina mari idzi but panhau yekungoda umwe wangu chete. Ndakatopedzera. Mwana ndotombomusiya chero akachema vhengei. Chitombomusiya mwana aisongova mwana ine. Ndotombobereka mukadzi ochibika. Because achoro mwana. Andogona. Anotodziziva kutoberekwawo. Chitombodziziva. Ndakatobike mwanangu.